Right, vatengesi vakasara mutriple C pamwe chete neZANU-PF. Zvino tinoti makadi mhuri yeZimbabwe tinodzika zvekare pachivhitivhiti Zim HD apo patinenge tichikupai nhau dzinenge dzichipisa. Naizvozvo ZANU-PF patrades paX iri kuuya ichitaura kuti Nelson Chamisa is an absent leader Monzora and when they stand with the Duveko Sivanda as Chamisa and all the blue movement leaders stay away they dumped Duveko. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe isusu nyaya tinotaura panapa inyaya yekuti vanhu vari kuzama kuda kushatisa zita rawo Nelson Chamisa kuvanhu, asi hazvisi kuzogoneka nekuti Mwari ndiye akazodza zvinhu zvakadai so kuti zvinge zvichiitika munyika yeZimbabwe. Naizvozvo ndiyo nyaya ngenda kuvigirai yataurwa neZANU-PF patrades paX. Naizvozvo tinosimbisa Nelson Chamisa kuti aiwa shanduko ndiyo itsva iri kuuya, shanduko ichange ichiuya. So mhuri yeZimbabwe tinokutendai nekuona kwamunoita mavidhios edu pachivhitivhiti Zim HD apo patinouya nemafresh maupdates. Tinokutendai. Thank you for watching.